Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru Vakatiza ndimika mune uturu Vakatetea Mukumbura Wauya muti mukuru Zambia mukahuri muri guru Vakatiza ndimika mune uturu Vakatetea Mukumbura Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru Vakatiza ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Munobva marisumudzira roko rujira sekure. Garai zvenyu baba makateedzana teedzana kuti munyatsokwana zvakanaka ndizvo. Imhuri imwe here kana kuti pane kupfekana kwamaita? Ayo awa ndi mama wangu. Oh, ko Tigare pasi tione kuombera maoko kuna sekuru. oh, alright. Kuombera maoko edu katatu kuna sekuru. Banje banje adzukuru. Makadini makadini vazukuru vangu mose? Ndino kudai kutsvakedwa. Kwakadini ko kunobviwa? Kutsvakeka kone. Munobva kupi? Ndiwe pabwera na mbumba yako. Ndiwe here wauya nemhuri yako? Ndizvo mambo. Ngatisei maoko tose. Wakhala bwera na mbumba munda umwe kule ati pana bzindu bzonetsa. Muzukuru ukagara wauya nemhuri kudai so ndakakutarisa zvichireva kuti pane nhau dzinenge dzanetsa mukugara kwamunenge muchiita ndizvo? Kule ati pana nkhondo kunetsa. Zvichireva kuti pane hondo dzirimo mukati memhuri dzanetsa ndizvo? Sure. Ngatisei maoko tose. Nkhani yanu adzukuru kakhala ndikuyang'ana ni nkhani ilini bwino. Nhau yenyu vazukuru ndikagara ndakaita sai nhau mira zvakanaka maninzwisisa? Tangwerani chimisidio mphepo ziri mukati mabanja zikufeferetsa kuipa. Sei ndadaro chimisikidzo chiri mukati memusha imhepo dzasumuka dzisina kumira zvakanaka maninzwa? Mphepo zina utenda. Mhepo dziri kudyara jambwa munyama hurwere. Mphepo zina imfa. Mhepo ine rufu mukati musodzi ropa. Zina chitsoka. Nhau iripo ndeyekuti mhepo iyi ine jambwa munyama mandinzwa? Zinaimisika kufefereka kuchira. Zvakatomisikidzwa mukufamba mungararame kwamuri kuita mandinzwa? Lero unotenda kukhala na kuimisika pomwe mukati mabanja. Nhasi uno tarisai kachimisikidzo chaitika mukati memusha. Utenda. Urwere. Kukhala kutsveyang'ana ndikuyang'ana lini kutali. Ndikagara ndichizvitarisa nhau iyi haisi kure. Ndikuyang'ana ni nkhuku kudya mazai ache. Inhau yekuti huku iri kudya mazai ayo shona munoiziva here vazukuru? Ndinotaura ndichiti ndibaba kana kuti mai. Kuyati uwepo kubyidyira weka. Ndiri kutaura muzukuru ndakanakana newe ndichiti ndiwe uri kukanganisa mhuri uri kuataka mhuri nhasi uno kushaya rugare. Muntu anenge kulata. Hakuna mumwe munhu wandingabate bate kana kujongonodza mumwe munhu. Ndikulata iwe. Ndiri kubata iwe. Zvina iweyo. Zvinewe izvi. Mhepo dzakaipa zina iweyo. Mhepo dzakaipa dzinewe idzi. Ufiti una iweyo. Uroyi unewe. Ndiyo na nkhondo dzinetsa mukati makufefera. Ndiwe une hondo dziri kunetsa kugara kutenderera mukati memusha kudzudza vana nevazukuru. Ndiri kunyepa here? Ndiwe une hondo dziri kunetsa dzehurwere. Ndanyepa here? Zvakuipa izvi muzukuru. Zvakaipa muzukuru izvi hazvina kunaka. Ukuzvichiitiranyi? Ukuzviitireiko? Ushaisha sekuru. Dzokorora futi. Ushaisha. Ngatise maoko. Vazukuru. Vazukuru. Mabwera mwensemi. Mauya mese. Mukuyang'ana nshaishi kunetsa chiyani china nkhondo ina utenda ngati mwabanja. Muri kutsvaga kuti chii chiri kunetsa chii chine hondo mukati memusha? Ine lero uno ndalata mweyu. Nhasi sekuru Nyangatayani mupedza zvose vari kuti ndabata baba vari apa. Palibe mnango wandalata. Hapana mumwe munhu andingagone kubata. Mweyu nawe twakumunamisira. Hakusi zvekumunyepedzera ndiyeyo ari apa chokwadi chokwadi. Ndafata kuipa. Hapana zvimwe zvandingaite ndamubata uyu nezvakaipa. Ndafata kuipa. Akabata zvinhu zvakaipa uyu. Uri kunyeperwa here muzukuru? Ufiti ungwa kuchita kutenga makolo yache ne kutenga kwadachita bzinsene bzimwe yabzidziva. Uroyi uyu akatoita kutohutora kuvakuru vake kana chiti kuvakuru handitodze futi zvakawanda nyenyeredze kubaba kana kuti mai muzukuru wanzwa ndokwawakatora wanzwa here kwete zvekuti wanganyenyeredze kuti anzi wakazodai wakazodai aa uroyi wakahutora iwewe kuamai ako. Peter mbani? Peter ndiani muzukuru? Ndini Peter wacho. Ndiwe Peter wacho. Alright. Chani chakuchita kumwana? Chii chakuita kumwana uyu? Ndiudze chokwadi. Hatisi kuda kunyenyeredzana. Hausi uchichidzirwa. Uroyi ihwohwo ndihwo huri kukanganise mwana. Chiro chiri kumwa kumba kwemwana wangu ngechangu. Ndiri kukumbira sekuru kuti chiparare. Wakazvitora sei? Taura. Ufuna bzimari tsangurai. Ukuda zvipere nekuda kwei nhasi uno? Chaipa chii? Zviri kundishaishire musha. Ndaane makore handigarisani naana, hapana kumba kwemwana kwendinoenda, handikoni kana kuti mwana wangu amboti ndiri kuende kuna baba akasununguka, hazviiti. Manje bzandikurevabze bzakukunamisira bzachadidi. Ko nhasi uno nhau yandikukutaurira nhai muzukuru ndeyekunyepa here kana kuti chokwadi? Tifambidzane. Haisi yekunyepa ba. Alright. Muzukuru. Muzukuru. Nkhani waikumana iyi. Nyaya wasangana nayo wainzwa iyi. Uibva nkhani yakuya. Uinzwa here nhau itaurwa apa? Aiwa ndiri kuinzwa sekuru iri munzeve. Akupera naye kuda kumbuto kwakuchoka nkutare. Auya pano nzvimbo yanobva kutori kure. Manje mweyu nampata. Manje nhasi uno sekuru abatwa nasekuru. Haisi nhau yekunyepa. Nkhani yaufiti nampata. Nhau yehuroyi atobatwa chokwadi ka. Ndifuna iwepo ubvembo ucheze naye ubvita. Sekuru vakuchikumbira iwe unzwewo uchitaura naye sekuru vakanyararawo uchinzwawo iwe wegawo muzukuru. Aiwa totenda sekuru. Sekuru Peter makasimba here? Ndinosimba makadini. Aiwa ndinofara chose. Ndanzwa mukutaura uku muri manyika. Eho. Munobva nepapi? Ndinobva Mbocha mwaMarange. O Mbocha mwaMarange kwaMutare uku. Rega ndikuimise pamwe nepamwe. Uyo ndikochitimunya uyo. Hanzi mira ndikumise pashoma. Uyu ari apo uyu iziso muono kubva kwamambo panhau yekubatwa kwababa ava. Ndizvone. Ndizvo here kana kuti vazukuru? Ehe, vaita kuti vazive. Mambo ndewekupi ava muzukuru? Mambo ndi Chief Marange. Chief Marange. Bocha kwaMutare. Zvakanaka muzukuru. Ndo ziso riri kuona nhau iyi. Saka hanzi chienderera hako kumberi nekutonga usingazivi kuti zviri kufamba sei ava iziso. Havasi mudare iziso rekwamambo. Aiwa, Kubva pakubatwa kwehuroyi kwababa. Aiwa, ndinotenda Ndatenda. sekuru. Saka Ndichikuchingamidzai changamire. Aiwa, nesuwo tinotenda makadiwo. Aiwa, tinotenda. Sekuru Peter, ndanzwa muchitenda mudare munomu kuti uroyi ndimi munawo uri kukanganisa mwana. Ndofunga sekuru vanga vakubvunzai mubvunzo wekuti muri kukanganisa sei mwana, asi nini chekutanga chandoda kunzobva kwamuri ndechekuti uroyi uyu makauwana sei, sekuti ndanzwa sekuti makapiwa nehama. Ndakatemerwa ndibaba. Akatitemera kubva kumusana kudai kusvika panapa futi ndizvozvo. Izvozvo ndo zvakaitika pakutemerwa. Purazi ari kutitemere kudaro. Nkhani yemangoromera. Yanga iri nhau yemangoromera here muzukuru? Shuwa sekuru. Waidambura? Ndandisikaroyi unomira ba. Kana izvozvi izvi. Asi nhasi wadamburwa nasekuru. Sekuru anondambura munhu mukuru. Ndisikati. Nemunhu ndaitoona adaiwo. Ndichiba nhepe ndinoda chaipo pamuromo. Anda. Izvozvi kana ndikanangisa vanhu ndikagumburwa ndinotoone munhu kuite unga hari. Ndinoda kukumbira sekuru kuti ngaazviparadze, ndashupika. Saka mutani kuiputsa hari? Ndanetseka mukoma. Ndoda kunzwisisa kuti muchipiwa mangoromera aya ari kutaurwa nasekuru, chii chaiitika, chii chakaita kuti mude mangoromera? Mainetsana nevanhu here? Zvakafamba sei kuti muzoti neniwo ndoda mangoromera? Makore acho akuru ekare ndo zvaaita, takatotemerwa takawanda. Tatiri akomana anokwane 5 mumba ese takapuwe mangoromera. Ini ndakatopuwe zita rinotondishatira kana kuridaidze pana amwe rikuzi Pfumvu. Pfumvu. Hazi Pfumvu, hapana ugaro. Tiri kukura tanga tisingazivi kuti ndakazoone anzairo izvozvi izvi kuti Hapana ugaro ba. Izvozvi izvi ndiri murombo wekupedzisira. Handina kana chiro ba. Kudanga hakuna pfuma kana ng'ombe kana huku hakuna. Kubva ndechikura. Kugara neuroyi chete. Ndo ishuwa. Ngatiseye maoko. Saka wakusanganisa ine pfumvu. Iyo yakataurwa ndichirudzwa zita rakashata. Ndiyo yandiinayo. Akakutemera modokoni. Akakutemera nenzira dzipi nechinangwa chei? Chii chakanyanyoitika muzukuru? Paakakutemerera. Aidai akatemera zviya. Waanonga atemera anoti ite kudai. Zvinoita ndogonya. Ita zvese zvawakaitiswa. Waka wakachonjomara usazogare pasi zvandakaita. Onongedze gwai rinonga rakamira iro. Robva ramhanya kuyo. Gwai gwai makwai aya. Makwai chaiwo hondo. Ehe, wochigotora ye. Eh, rikakuroyera wakadai, haufaniri kuputsika kudai. Handirohwi ndechiputsika inini ngemunhu. Kana kurohwa ngemunhu akura sei. Unondirova iye akazogara pasi handiputsiki. Asi ndikanga ndaakurova manje, ndinonga ndichitorove kamwana kadoko kasingamunhu. Ndo matemererwe etakaitwa tese neamwe akatoshaika. Izvozvi amwe akashaya ndasara ndiri one munhu wakabarwa ndibaba iwo namai iwo. Asi zvetaiita ndizvo izvozvo. Nanhasi. Apa izvozvi hatisi kuchaenda hedu kumadziwo asi mukandoshatirwa unonga wakutoone zviya zviya. Asi nhai muzukuru wangu ndinodzosa mubvunzo kwauri, chechi yako yaunonamata inotendera here kuti ugare wakasviba kudaro wakaremerwa nemishonga iyoyo? Haitenderi. Chii chakaitika? Chechi yako inotendera kuti ugare neuroyi? Haitenderi batendera. Hakuna maprofita? Maprofita ariyo. Sei vachiregera zvinhu zvakadaro? Taitobatwa. Pamaibatwa madii kuzvipedza? Sekuru anodzosa mubvunzo chidaro. Hazvisi kupera ba. Imwe vana vacho nkani kutaidwa nauyu nkani muidziva. Imimi vana vacho nhau iyi kutaura munoiziva here? Newe ziso ramambo nhau mukuinzwa? Hongu. Okay. Imwe pavana vacho. Vana zviri Zviri kudairwa nababa kana kupupura vachitaura nhau idzi munodziziva here kana kuti kwete? Makambodzinzwawo here kudhara kana kuti hamusati madzinzwa? Dzekuti raidai so izvi vari kutozvitaura izvozvi izvi kuti waitaitrainwa ne Asi kudambura zvisati aidambura. Kumba kwedu kana vasitoripo vanhu vanotozoti pamanyanga hapatambiri. Vaitogona kushaika kana 2 years asi vanhu vaitongozoti apo hapatambiri. Pamusoro sekuru. Ndoda kudzoka kuna baba. Pamakapiwa mishonga iyi yanga isina mhiko here? Nekuti ndoziva kazhinji panopiwa mishonga yakaitwa ngemangoromera kana kuti yeurombwa yakadaro daro inenge ine mhiko dzekunzi zvandakupa izvi usazoite zvakati usazoite zvakati usazoite zvakati. Hamuna here mhiko dzamakapiwa dzamunogona kunge makazotyora kuti pfumvu muchisangana nayo imimi? Mhiko dzetakapuwa ngedzekuti aititi musazorashe dota zuva rapota. Asi isusu ngekunga tazoende kuchechi manje takazogure mhiko dziya dzese ngekuti tatakutorashe dota zuva rapota. Izvozvo ndo mhiko dzatakataurirwa idzodzo. Vo makanzi imimi hamufaniri kurasa dota zuva rikanga ranyura. Ranyura. Saka makazenge makuzorasa dota reri. Taende kuchechi manje. Iwo akasara asi kuenda hawo kuchechi. Unazviponya wega. Wakazvitadza wega kaizvo. Zvekutoziva. Ndizvo? Lero unowakumbuka usiri wafiti mwanako. Nhasi uno makuchigaya kusiira huroyi vana ava nekuti hapana kwazvinoenda. Uyu ari apa uyu panext pako. Ndiye wakusiira wafiti. Ndiye wakutosiira hapana mumwe waungatosiira. Ndiye angatosara nazvo. Kana watenda iwe uda zvipere kana. Tanguranyi unompasira shapeu chakugiresha chisimira kusungurira pamuta. Sei wakamupa heti yekuchechi achitenderera mudzimba? Kushaisha ndiko kushaisha. Waitadzirei kutadza uchiziva? Zvairevei muzukuru sekura kudzotsa mubvunzo? Zvairevei? Zvawaitisa mwana. Munhu wakashata izvo. Ndototi mwana wangu atyiwe zvendinoitwa. Ndozvawaida. Iyo nzukuru. Muzukuru. Zvandikuda zvichachitika naye paone. Zvandikuta zvakaitika here izvi? Shuwa zvakatatika titori pachechi pamusangano. Vakatouya kutoti mwanangu tora hiti ndofanira kupinda nayo mudzimba dzako dzese wakaipfeka ichakuchengeta. Saka paakati pinda nadzo mudzimba dzako dzese wakaipfeka ichakuchengeta. Ah, ndakati ini ndikachengetwa neheti. Inini semunhu kuchechi aiziva kuti ah, mukuru haasi kufamba zvakanaka. Ndakabva ndatamba nevamwe vangu ndikati ah, wamunzwa bhururu wako wanotamba neumwe mukomana wanotamba naye anowirirana naye. Ndikati ona ka zvaita bhururu wako izvi. Akuda kutanga kuda kutanga kuda kutinipa mushonga. Saka kuchechi kwedu tine munhu atoti muvhangeri. Iyewo mubhabhatidzi semabhi awo wandaitaurira. Muvhangeri wabva ati ah unza kuno. Uyu mushonga ndini ndinotanga kutopisa mushonga wababa wako. Ndobva vatora heti yabva vatoipisa vakati ndatoti ndatangopisa mushonga wababa wako. Iwepo ukakumbuka uchida chiyani kuda Nhai muzukuru, inzwaka, sekuru vada kugona kutaura havadi kunyenyeredzana newe, handiti? Heti iyoyo wati washaisha wanga wakatadza, wanga wafungei pawakapa heti mukomana uyu uchitadaro? Kuti atotyiwe zvendinoitwa. Kutyiwa nepfungwa dzipi dzanga dzakugara? Ndiye pakumupasira ufiti. Ndiye pakumpa uroyi ipapo, wakazviona here? Ishuwa. Wakazviona kuti wamupa uroyi? Ishuwa. Sadaro. Lero uno iwepo wabzona kuti ufiti wapinda mukati mabanje rako. Nhasi unozviona here kuti uroyi wapinda mukati memusha wako iwe muzukuru? Sekuru ishuwa ndo chiro chakandinetsa kuti huroyi uhu sei huri pamba pangu. Atakupasa. Akakupa. Iwepo zvakudziyadziya kuti Zvokutoziva kuti wakapiwa wani. Yangana zvakudwarisa vana. Atarisa vanhu nhasi uno zvakutarisa kugara kwavana vakurwara. Ndizvo. Pamusoro sekuru. Mukoma, muchiri kurangarira here mashoko amakanditaurira tiri panze apa taakupedza kutaura? Eh, kuti makati chii? Ndakati mashoko andichirangarira ndakati baba zvikanzi wandiuya ndiuya nawo. Eh. Kana zvikasadaro. Ah, ndakati hazvirambi ba kuti baba unotadza kuuya. Eh. Ndakati kana zvakaita sei? Eh. Nekuti chandiri kuziva nyaya yangu ndibaba nekuti kwese kwatofamba kana kuchechi Eh. baba wakabatwa asi baba zvavabatwa kuchechi hakuna vanhu vane simba rekuti vanokwanisa kuudza baba chokwadi kuti izvi zvinhu izvi Eh. zviri apa zvoda kubatwa chechi vanongotaura chete kuti iwo neuroyi asi havagoni kubata Eh. saka inini cho ndakatanga kuziva kuti baba zvinhu ini kubva kuri kudhara baba ava kunyatsa kuvabvunza ini kuchechi kwedu ini ndiri muprofita kubva kare nekare baba ava ndainisana navo Eh. ndiri munhu anonyatsoziva kuti baba ava Eh. vane mushonga Eh. Inini pfungwa yandoda kuti musakane nayo ndeyekuti pandakakuti ko vakaramba mashoko amakataura ndati ko vakaramba kuti handiuye ikoko makati chii? Ndakati inini hazvigoni kuti warambe Eh. nokuti inini simba racho rekuti wauye kunoku Ehe. ndinaro. Eh. Saka nhasi muri kuzviona here kuti makanga matotambidzwa hasha dziya dzemangoromera? Ndatozviona because hasha idzi ndatozviona because ndakatotaura ah, ndinotova ndinotova Yes. Anonzwa nyaya yabuda kuti waipiwa kuti waipiwa chi Hasha saka wakobva wanzwa hasha idzodzo. Okay. Yeah. Mazai zvichiitika dzukuru. Manje aiwa zukuru zvinoitika zvinowanika. Ufiti ubwera pamuntu. Uroyi unouya pamunhu Unoda chekutanga. kupasira kuti akafuna kuti iwepo uremererepo ngatibvite chitambo mweyo. Iye pakukupawo muzukuru waida kuti iwewe uremererewo sekuremerera kwaitawo kana kukwatura ikoko. Akafuna kuti uderere navantu vese. Anga asingade kuti udhererwewo futi nevanhu vese asi nhasi uno zvazoshatawo zvazveni. Kupfonyeka. Adashipika ini ndamboti kuika lota zuva radoda. Eh, akatadzawo zvake akazotayawo dota zuva risati raita sei ende ranyurawo zvekare. Kurondora zvaguresha. Saka anga akutera zvechechi mapaona saka varegererei. Iwepo gresha yensene ikuopa. Saka iyo chechi yese yaitokuvhunduka kana kutokuvhundutsa kana ndizvo? Ndo zvimuri kuona chaizvo ishuwa mambo. Mashi kuna ine ine nongochosera uchida mwana. Manje hanzi kune inini sekuru chaiye haa ndokubvisira waita mwana unonyepa. Ndikadaro zvinondibatsira. Hanzi waita mwana. Wachepa kuna Hanzi waita mudiki zvisingaite sekuona kaonero kawaita. Bayangana muda uwo usimu. Kana pese payoti unoona wamwe izvo sekuru akutokuonawo so unge kahariso. Ndinotenda dai Bayangana pokati mwana Eh, mwana iyo mumaliza. sekuru akutozoona kuti hakutori mwana mudiki ndokupedza iyo. Saka akudza chokwadi kuti iwe uri muroyi kana uchizviti une nharo kana uchizviti waiona unge kahari sekuru vakuzviti ndiri pano ndokupedza. Nharo handina ba. Alright. Aombera Vandibatsirawo sekuru wangu. Sekuru akutokumbira ubatsiro sekuru. Vandibatsirawo sekuru wangu. Kumbira ubatsiro. Pamusoro sekuru. Sekuru, dambudziko ranga riri kusangana nemuzukuru mamuchiriziva? Ndairiziva. Eh, kuchechi vanga vasingakuudze here kuti imimi ndimi muri kukonzeresa dambudziko riri kusangana nemuzukuru? Ndaibatwa zvaitaure mwana, zvataure mwana. Eh, muchizodii? Hapana ba, handichazvikoni ba zvirozvo izvo. Eh. Zvakutondishupawo nenini ngekuti zvinoenda pese pese izvozvi izvi ana ana aya handiwa uyu badziba. E, pane mukomana wangu mukuru kuno uyu une mwana unodonha kana kuchikoro, akadonha kuchikoro ndozwa futi kuti uyu wadonha. Handina rugare panyika pano, hapana chendichaita apa, ndinotokumbira sekuru kuti ngazviparadzwe. Asi kumashure uko maitenda here? E, ndofunga pamaiudzwa kuti ndimi muri kukonzeresa dambudziko, maitenda here kuti ndimi? Kune kwandairamba, ndakazopedzisira ndakunyatsa kutenda, ndiri kuona kuti a ana ese ese ndina akomana angu anokwana. Ah, wasvika pakusekesa sekuru, muzukuru ka. Ana ese ano ano anoita izvo zvekuti kana kuende kumba kweana angu handikoni kubva kachandisvike kumba kweana angu, ngekuti ndine ndaane ruzivo runonyatsa kuziva kuti ana akati muroyi wauya anonge asi kunyepa, kuti zviro zvese akahamba kare baba, zviro zviri kubve pemuri apo mwi ndonyarara. Asi kuri ndinokumbira kubatsirwa. Unobatsirwa mudare. Mfumu. Mambo. Sekuru. Ukuibva nkhani? Nkhani ukuibva? Hanzi muri kuinzwa here nhau? Ndiri kuinzwa. Ya, nhau ndiri kuinzwa. Ndinofunga kuti pane mabvunzirwo akaitwa ndichangamire. E, pane zvavakanga vari kubvunzwawo, zvimwe zvacho vakada kuzviramba, asi ndiri kuona sekuti izvozvi vari kuzvibudisa vega pachena mabatiro avakaita mishonga yavo nemanetsanana yavari kuita nemhuri yavo. Havana kumanikidzwa kana kuti vanganzi varohwa nevana. Kubva pendakauya pano kusvika nhasi uno wavari kupinda mudare, ndiri kuona nhau yavo yakajeka. Hapana pendati ndasangana navo vachiti waushungu nevana kuti a zvazodai nekudai nekudai, hapana. Nyaya yavo yakajeka, saka chavari kukumbira ndofunga kuti vabatsirwe nhau yavo ijeke, vana vaone kurarama, vana vaone kupora, tisingazivi kuti ivo sekutenda kwavo kwavari kuita nhau dzavo havana here zvimwe zvangadai vari kuvikiridza zvavasati vabatirwa ndisekuru, kana kuti pane vamwe vanhu vangadai vachishafamba navo vangadai vachivikiridza ozi munhu nemabasa akadai unogona kunge aina sahwira wake unotoziva chivanhu chavo chinogona zvekuzotenderera ichi chizonetsa futi kuvana, kana kunge muvana wacho waainawo paine shamwari yavo yaanotoziva kuti nhingi ndiye achazondiitira mabasa angu endiri kudai aya. Saka tinaa chitokumbira kuti vazvijekese ivo, mhuri yavo isununguke. Mafara bwino. Mashoko yakanaka yakutaura ya Nemfumo mambo. akubweresa kukona dzati anda mandali. Kana ivo mambo vacho vakutumidzai kuno kwanyatsoziva kuti aiwa muri murume zveshuwa anogona kutsanangura. Mutropa. Ndatumira shuwa munhu anogona kuziva zvaanoita. Manzisa, watendwa nasekuru iwe. Kani bwino. Inyaya yakanaka. Uyu akadzvidumba chadidi. Uyu shosho akazvitsvaga zvechokwadi, akabata zvechokwadi. Akadzvidumba kuti palibe munthu angandiposa akadzvidumba. Akazvigadzira pachake kuzviita murume kuti hakuna munhu anofanira kundibata zvechokwadi. Maninzisa. Ne paufitipo palibe munthu angamunyozere. Kana pauroyi pacho hapana munhu anoti pwe kana kutaura, hapana anokosora. Kuchita boya kugwesa zuva renderere. Kungoita zvemhanga-mhanga nokuuraya zuva risati ranyura iri rakacheka nyika unoenda. Konzera zvakurimba. Anoda kutobatsirwa zvakasimba kuti agone kusunungurwa, arumurwe, abviswe pauroyi. Sekuru akumanikidza. Uregerere vana. Uregerere vana. Kumbirawo kuti zviparadzwe. Adzukuru ndianguya mama. Vazukuru vanokuchengeta mangwana wa muzukuru. Pasa utenda adzukuru. Nhasi uno wakuda kuparadza kurwarisa Kugwesa vazukuru kunyu vacho. vana. Wakudonhedza donhedza vana. Pasa usara vana. Wakupengesa vana. Ndiri kukumbira kuti zviparadzwe. Jambwa munyama vachabata zvinooneka. Fiti wakuipa. Uroyi hwakaipa ihoho. Hazvisirizvo. Sekuru agumbuka. Imwepo adzukuru mawera dzabvera nkhani ya tiwa no. Waibva nkhani yawo. Imi vazukuru mauya kunonzwa nhau dzasekuru enyu, madzinzwa here kana kuti pane pamavhiringwa? Ari kunyeperwa here? Aukumanikidzwa kujungwa jungwa kana kurohwa? Mune mashoko ekutaura here pamusoro pehama yenyu pana sekuru wenyu? Pamusoro isekuru. Ndizvozvo. Nhai sekuru. Hongu tazvinzwa mataura kuti imi ndimi makabata. Ndimuri kukonzera dambudziko rese. Ndandichikumbirawo kuti toda kuti zvinhu zvijeke mumusha. Eh, imi mochitaurawo vana vachinzwa ini muzukuru ndichinzwa kuti ndinobata nanhingi nanhingi kuitira kuti zvijeke nokuti zvakasara zvakahenga hazvizotibudirewo pachena. Kureya ndichitanga ndabva ndakati nomutambirire mbuya. Hanzi regai sekuru regai. Uyu pakupasidwa fita da pasidwa wana muima mukarangasi. Iwe pakupiwa huroyi sekuru vadzoka kwauri futi mumba menyu mamurangani zvekare? Tati akomana fa. Anangu ari pasi wasara ngumwe. Vamwe vari pasi wasara ndiwe. Sabwira wako wakupata naye wasara iwe bombani. Sawira wako wakubata naye asara ungashaye muzukuru ndiani? Sekuru agona kupendera. Ndopaukazopa here uyu kana kuti wada kuziva sekuru? Ah, ndinotaura. Eh. Eh, izvozvi izvi anhu endinoziya ndiri kubata nawo. Pane mudzimai wangu wechitu. Ah, mbani dzinacho. Zita rake ndiani? Unozi Raiza Mashi. Raiza Mashi ari ku? Ari kumusha. Alright. Mukunda wekomusana. Eh, sumudza yako voice. Eh, kozouya eh, Peter mukorore wamukoma angu eh. une shopu kumhangura wako nekuruzevha kwedu. Eh. Kozouya umwe mudzimai wangu wenhaka. Eh. Unozi Dhoka Masasa Mupindi. Ari kupi? Ari kumusha. Enda nemazita akawanda kanzukuru. Eh, kozouya nandibatsirawo muzukuru. Unorodza naye mwe. Hanzi unoroya naye here? Aiwa, pane makufunga. Hanzi saka anokubatsira sei? Anhu ndaka ndambomutsanangurira kuti asazondikanga ndakukanganwa azondicherechedzawo. Unangombani. Mumwe ndiani? Umwe ndi James mwana wa mukoma une maini kuPenaronga. Ndizvozvo. Umweni wandaibata naye umwe wakatofa ndi Silver. Ungari mukoma wangu. Saka kune umwe Silver mwana wa mwana wa mukoma iwowo uri pabhindura. Iyewo futi. Kozouya ndianiko umwe. Endai kuvaroora uko. Ya. Kuvaroora kune mudzimai weuyu. Ukubona. Akubona. Ah, ngatibatsire, ngatibatsire. Kuri Mama imi. Aiwa. Aiwa. Edi. Edi. Aiwa. Handi uyu ba Mira, uyu. mira. Mudzimai wake number 2. Ah, uyu uri kubutsikei mwana wangu. Mema. Handiwe pamuroora. Mema. Handiwe pamuroora. Iyo Melo nyara. Handiwe ndiri kutaura Une pa. Melo. Mudzimai Saka mai ndauya. Melo. ndinako. Saka ndauya. Mai ndinako. Handiwe pa iwe. Melo. Handiwe pa. Aiwa. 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 Melo, Melo. Saka ndauya mai Melo. Uya kurea. Yamarani uya kurea vantu vacho. Muroora. Melo. Muroora. Handiwe pa iwe. Uya uya. Usipo uya. Ah, iwewe uwe. Taurai zita remuroora kuti musunungura wamurikubata naye. Zita remuroora mukunda wakatsaura. Mai Posha Tsaura, mai Enrique. Unozi Posha Tsaura kana kuti mai Enrique. Ah, uyo muroora wangu. Ah, usadaro ba. Amarwadzisa mwana kana iwe. Kusunungura. Seko ndichikubvunza iwo hangu. Pane here vamuchiri kurangarira imimi vamunonyatsoziva kuti ava neava neava ndini ndakavapunza? Vakatouraise kuti izvozvi zvizoshate kusvika apa. Ndakatourairwe zvino izvo zvakandiuraire mukwambo wangu nemukwambo futi nemuroora. Ko zvinongoda vatorwa? Ah, kuita iri mhosva kuti uzive kuti zvakashata. Eh, ndizvozvo. Ndiko kuti uzive kuti zvakashata izvozvo ndinazvo. Ndizvozvo. Alright, ngatise maoko azvikutsetsera vanhu. Alright. Wamara mafara naye. Wapedza mashoko naye here muzukuru? Aiwa, ndinotenda. Ukatenderi uri mwana ufiti. Wabvuma here kuti kune uroyi? Waizviziva here kana kuti nhasi uno watenda? Ah, ndatenda sekuru. Wanzwisisa? Ndatenda, ah, ndatenda. Kusaziva manje kuti sekutsanangura kwavaita uku, nhasi ivo vari kubatsirwa. Havazokuvadzwi here nevamwe vavo kuti watitengesa? Hayi, nemupambura kumutesa. Anokamurwa kuwabhesa kwavamwe wake iye achene. Aukamurwa auchenurwa nokuti saizvozvo andoona muzukuru nawo iripo haatotenderwi kana kuti atobatwe rafu kana kuti wakabuda panze opopotedzana. Ndosaka zvanzi uroyi hunouya chi pamunhu hauye pamuti. Saka saizvozvo ari muno mudare masekuru inhau yekusunungurwa vosiyana neavo vanobatana nawo ndizvo. Nikonza mwene mbombe yacho. Uyu nemhuri yake vochenurwa vogara zvakanaka. Kutenda sekuru. Saka sekuru, kutsanangura kwamaita ndanzwa matora vakwambo venyu pamwe chete nemuroora ndizvozvo? Zvaifamba sei? Kwenyu chete ndokwakungourayiwa here kana kuti maitenderedzana pavanhu vese vamatsanangura kuti iko zvino jana riri kwauri, iko zvino jana riri kwauri? Zviro zvacho zvinondosimuka zvega kundikorova, zvinotondikangaidzawo nenini mwanza ndichiti zviya ndinobva ndazungaira kuti ndichizive kuti hino chinyi icho chichi. Izvozvo izvo mazuva afe muroora panga paine ng'ombe mbiri dzanga dzakatengwa ngeana dziri kudanga. Danga rakabva ratsvairwa, tikasarazve kudzokere paziro pasina chiro. Nguva yacho iyoyo dai ndisikazi kutobatwa ngaana akaramba achindi usadaro usadaro, ndandatoti haa ndikaone roga ndomwa zvangu ndife. Saka anhu akandiramba achiti ei mheya yakona kudaro muto udotisire mhepo yekudzisunga. Ndakatomuka futi kuti asi izvozvo ngoda wakafa muzukuru waisira uyu kazvese izvi andiona kuti wakanga wakamuremedza kudhara. Apa kuvantu wakaponyera pa una mafara yapone. Saka kuvanhu wawakatadzira muzukuru zvisinei nenoizi uri kutiwo kudii? Une mashoko api nekusunungurwa kwauda kuita nasekuru kuvana vako nevazukuru? Anangu narora Batanidza namambo varipo, ndimambo zvekare vari apa achinzwawo mashoko ekutaura. Ndirekererewo chihwa, ndirekerereiwo pabasa rakashata ririitike paupenyu hwangu. Ah, inini ndingoriwo ziso, handisini ndinokwanisa kukuregererai, asi ndichangosvitsa mashoko acho sezvaari kuti kwamakandituma munhu wakabvume mhosva dzake, saka nhau dzake dzakamira zvakadai nekudai nekudai nekudai. Mambo ndiwo anozokuregererai, anozokusunungurai kuti vaine zvavachataura nemimi zvavanoda semudunhu mavo zvamakashaishire dunhu ravo. Ivo mambo ndiwo vachataura nemimi kuti mudunhu mangu pane zvawakaita zvindode zvakati nezvakati nezvakati, kana ndakuregerera izvo zvamumwoyo machangamira hazvisichari kubve pendiri. Inini ndiri ziso, ndangotumwa ndichione zviri kuitika. Kuvanako Kokuona vana ndirekerereiwo muzukuru. Ndirekerereiwo mwanangu, zviro izvo mazvizwawo nditsanangure maitire zvakaita. Zvinouya zvechirove mhuri yangu ndikatozvidiwo bange kunga zviro izvo pati zvaiitika handina kuziva kuti ndo gwara rezvichateera. Ndaka ndichifunge kuti haa kundogara kwatakaita mugariro wepasi pano ndisikazivi kuti ndatore zviro zvakutoparadze upenyu hwangu nehweana angu hwese. Ana angu ane mabasa akadzidza. Zvintu tikaribwino muzukuru. Zvinhu zvazvakanaka muzukuru. Udatiponyera ndiuyepo tangu nanyu udayo kakatizira kaika marota. Iwe wakatozvitadzira ndiwe, sei wakazokaka nharo dzako iwe panguva dzekuti nguva dzawainzi rasa dota uko wakakanganisa panguva mhiko dzako, sei wakazozviita izvozvo? Ah, takafunga kuti zvetaa muchechi. Saka wakazvitadzira ndiwe izvi. Ishuwa iyo. Wasozvona? Ishuwa. Saka nhasi ungakachamadzike kana kuvhunduka Handichakacha- uchibatwa kuti ndonhau dziripo ende Apa dzaunoziva. paribe nechibosi chingakunetse tangu kudzati ndinorodza nangana nangana nangana. Hapana kana one Zvintu chofanira zvingakunetsa kuti- kutokunetsa izvozvo nekuti unotoziva kuti ndoroya nanhingi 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 Chandidi nanhingi. chakuleka ufitiwo kuleka kulodza ine ndikuchosera ufitiwo ndiye pana dzina bva nyangatayani nimba taisa dzvambalodza nadzvodzvo kukusisa nekulodza ndiye nyangatayani. Chokwadi chiripo muzukuru ndechekuti iwewe siya kuroya mabasa akaipa ese yayo siya wanzwa here muzukuru. Iwe kana wada kubvisirwa ndinokubvisira wochenurwa wanzwisa. Panonzwa paunonzwa uchinzi sekuru nyangatayani unonzwisa harisi zita ravo chairo chairo wanonzwisa. Sekuru nyangatayani wakatopiwa nevanhu mimi nekuda kwekuti wabvisirwa wapedzerwa ndopawakazoti ah ona sekuru nyangatayani sekuru andibvisira saka nyanga tayai wanzwisa. Nyanga tayai zvidhoma tayai vanobva kuti sekuru chi sekuru nyangatayani. Ndine weruzani. Sekuru anonzi sekuru weruzani wanzwa. Sekuru weruzani nyanga taya ndimi varoyi imimi ndimaitairwa nyanga mobva mavapa futi zita futi munobatsirwa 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 zvichipera muzukuru hapana chakaipa ndakunzwisisa vachauya vakomana panze vokudzidzisai kuti chiitai izvi neizvi mototanga kutobatsirwa mandinzwisisa wotakura wega zvouya pano wanzwa nekuti zvinotonetsa kuti ndisumudze iwe muzukuru ndaikumbirawo sekuru vangu hanzi ndanotora wega uchaudzwa zvekuita panze kuti sekuru andibatsirewo zviro zveizvo eh. zvakundityisawo neniwo zvazvemakore uchapiwa mishonga yekugeza unoenda unotora muzukuru sekuru anokupa masimba hanzi kuti ndisumudze hanzi wakutya futi nezvinhu zvako zvaipanzurisa vanhu ndinotya ngekuti apa kutomochita apa wakutanga kutya iwewe ko vana anozviperera kupi nayo mzukuru usadaro usasekese sekuru mzukuru anditi usasekese sekuru kukumbira aini nzvidzira hanzi asekuru akuziziva zvinhu zvakadzodza tinofana chosewa pamwe nzvimbo chitaukana zvinhu zvakuziva kuti tiri kubviswa pamusha zvinoita hasha machitangati mapandukirana moita nenge mapandukirana yahondo unourawa ukafira ikoko zvinhu zvasara saka tichauya panze tokudzidzisa ndizvo munogadzirirwa hapana chakaipa manzwisisa iwe muroora nemafara muroora nemashoko here machinifunani hatidi mashoko yakaipa ekutukanana toda mashoko yakanaka taura tinzwe ndine mubvunzo mm. nekusvika kwandoita nemwana pamba mm. kuti pandichazodzoka naye kumba achasvikawo zvakanaka here sindi kumara kuno aiwa regai hondo dzipedzwe muzukuru kumara kuno eh, muchasunungurwa mirai naye kumba mutsvamira Asi kubva zuva ramatanga kuya achitanga kurapwa asi zvamuwira futi kuti muitira kureva kuti ndikumara zvichireva kuti sekuru ari kupedza kamuzukuru ndosaka nhasi uno makagadzirwa zvikanzi muridzi ngauye nhasi akauya muridzi akapupura ndizvo kufumura kumweko kufumura kuti zvipere ndizvo ndikechira kuchita ini makani muridzi asi kuita nharo ndizvo ari kudaira zvinhu zvake handiti ehe saka sekuru shona iwe watoinzwa ipapo uri munhu mukuru handiti muchosere chepamutima e, bisai godo mumwoyo naye muzukuru uyu nemfumu utsogolo kwamukupitako kana mambo kumberi kwamuri kuenda uko Mukumbirirewo zvakanaka futi anzwirwewo tsitsi nekuti muroyi haisi mhuka sterek muroyi hunouya pamunhu manzwa zvinoitika zvinowanikawo ehe sekuru vakutotoenda kunovakumbirirawo kuzonzwisike taura hako kumba uku kwavari kutaura kuna menini wangu ava inini ndati nechikumbiro sekuru chekuti mondipawo zvokunoita kumba kwangu Kwekuti vana vangu akangovatarisawo isazoda zvokuvauraya. Ine ndikukonza sekuru vataura vakugadzira zvese muzukuru. Ndari amwe ipomo ndikumupambura kupfipidza eh. Apa muchati apa ari kuda kumbokamurwa kuruva yake ndizvo. Wozi zvikangotanga ndongonzi bvorongonyo vanofa. Manzwa vada kukamurwa ndizvo. Avo vosara vachiita zvavakuita. Uvarini mweya uchitambomata. Wambonzwa here kuti ari kuita nharo kana kuti wambonzwa here kuti ari kushamisika nazvo kana kutya asi umbotya kana chinhu akutotya manzwa akutotya kuti zvinomukanganisa manzwa akutotyawo nazvo iyeyo saka munogadzirisirwa zvinhu zvakanaka zvichipera manzwa ane mamunzi achiita kuti asekuru ah, zvinondibhagura handisi kukwanisa zvazvo zvemakore ane mawanza ehe saka imimi musatye masunungurwa nasekuru Munoisa maoko mogarira panze chirota mambo watasunungura. Sekuru chine zvekutaura sekuru. Handiti sekuru. Sekuru chine zvekutaura. Eh sekuru inini ndofunga nguva yandakatora ndichiroyiwa sekuru yakakura upenyu hwandakararama ini sekuru eh, ndichiroyiwa hausi ndakara upenyu hwangu hwese Mukuona mukadzi uyu wakatosvika pakuda kundiramba nenyaya yekutambura nekurwara. Asi chiro changu pane zvinhu zvandoda kuti nditi zive sekuru, nyama yangu yamuri kuona isekuru. Ndine chinhu chinofamba. Madzikoma angu asipo, umwe wacho watobuda nhasi kuseni, nezuro kuseni, nemumwe mukuru wacho, tese kamira cheche. Tine zvinhu zvinofamba tese. Kufamba kuti ta. Zvoti izvi ndikagara, chinotozika kuti chosungo ta. Zvinofamba mese munyama yedu chechi tese tine chinhu chinofamba. Chechi 2 inini ndai ndiri kuchechi kwangu kuiwomaranga ndaiprofita ndai ndaitoona sekuru asi rimwe rezuva Ndabva kumba ndatopakurwa sadza namainini va. Ndakazoona chiprofita changu chatariswa pasi. Ndobva ndabvunza umwe ndakabvunza kanzi awavharwa. Saka chiprofita changu ini chofanira kudzoka sekuru. Vanofanira kundisunungura baba. Inini nekuti inini ndaitaura naMwari. Ndairowana asi pane nyaya ndisikaendoda ndisemunditsanangurire. Ndaitumirwa zvidhoma baba sekuru. Ndichitaura nazvo zvidhoma. Musi ndikatosvipa huku yangu inini zvanetsa zvii zvoda nyamba papangu. Ndati manje inini ndikati mabva kupi vatatumwa bva baba wako. Saka ndoda kuziva kuti zvidhoma izvi zvanga zvizvishamwari here? Ndozvidhoma ini inini ndiri munhu akarwa nababa vangu nguva yakarebesa. Ivo vanotozviziva kuti uyu ndakanetsana nguva yakareba. Saka ndoda kunyatsa kuti zvidhoma izvi ndezvekubereka here? Kuprofita kwangu vanosunungura sei because sekuru hakuna chaka chinorwadza semaramiro andakaita. Muri kuona mukadzi uyu pamurunzwa achida kuchema upenyu hwandakararama inini ndakavatora ndikavabvunza baba inini ndichazoita munhu here nekuti zvandiri izvo imimi munondirwisa misi nenguva mapedza moti aa uyu ndaida kutomusiyira kumusha uko izvi kumusha uko newaida kusiyira watakabata patakafamba kuchechi asi abva anomutaura ndizvi kuti haana kusiyirwa here mukomana ari kumusha uko because tiri kubhoera akataurwa Atamupasira iwe patakupasira. Vakakupai mese vakagova gova. Saka alright. Umwe mubvunzo, hakuna here maturusi kumusha ebasa iri sekuru anofanira kuuya kuno kana kuti izvozvi zvinenge zvabatwa zvikatsva maturusi hakuna kumusha. Uyu nefuna chose zviri pamwe pacho. Uyu ada kubvisirwa zviri pamusha wake. Zvada kupasa pamwe pako zvinofunika chose. Zvakapa pamusha wako zvida kubviswa zvekare. Zvakapasa mwana munangoyo zvifuniko chosedwa. Zvakapa mumwe mwana zvida kubviswa zvekare. Vatingaregerere mbava kumbare. Vatingaregerere ndava vekusaidhi ava. Zvinosangana navo mushure mekupedza dare iri. Mandinzwisisa? Mungave nemumwe mubvunzo masununguka. Iwepo tiri kutaira tiri kutaira ufiti tiri palibe kutenda mukati mabanje. Iwe ungadai wakagamuchiranawo nehuroyi mukati merudzi rwawakapinda pangadai pasina hurwere huripo mukati memusha. Ropa rako rakarambana nehuroyi, rakaramba kutambirana nehuroyi ropa rako muzukuru. Ngatise maoko. Ndosaka pawakaona mumwe wako akagamuchira akakwanisa kupihwa nekuti zvakapindirana. Ah, ndizveshuwa sekuru kana kumba kwacho kugara chaiko tinongogara tichingopopotedzana ndakambosvika pakutora vanhu vakuru vekuchechi ndikati ah, pamwe pane pandinotadza ndobva ndavatora ndokumbirawo mundibvunzirewo mainini ndiriwo munhu wenyama ndogona kutikanganisa mutigadzirise asi ndinoona zvavanotaura zvacho hapana kana chandinoona chandinoshaishira munhu kutaza hausi kutoona kutadza here kuitira kutambira ufiti naye uramba kakutambira huroyi naye ukutotadza kaiwe muzukuru hausi kuona kuti hausi kutozvikwanisira kutambirana nazvo Ukutotadza bvuma. Bvuma. Saka nhasi uno sekuru vako kuti no ndinokusunungurai ndizvo. Hapana chakaipa saka tinoisa maoko totora nguva yekugara panze. Saka sekuru nhava ndaida kubvunza nditi uyu mambo wedu uyu e, apa nhau yake yapera nditi zvawira zvapera nditi kana akachisununguka hake kuchimhanya kunosiya mashoko iye kwaakabva zvinotenderwa ndiri rekani tiyangane ana pacho tadane pamudokoni kuchitira tsiku yakuti tsiku iyi kuchosera akala kudziva mbongoro Alright. Saka ndabvunzira kudaro kuna sekuru kuti munyatsoziva nditi. Saka pamuchabuda panze handiti ka eh, muchazotaura nevakomana vari panze poonekwa kuti pane vanhu vakadii pagroup roda kubvisirwa handiti voonekwa kuti apa zuva ravo nderipi handiti imimi moendawo kumberi futi muchiita sei muchiziva handiti kuti zuva rake kana ri mangwana kana kuti sura mangwana mukukwanisa kunge futi muri chi muripo zvekare handiti chero kana muchinzi munosungurwa nhasi muchizomhanya asi munofanira kubuda muchiziva chi nhau dziripo mashoko totodzosa mai manyi muripo panze papo ah, ndatenda vazukuru saka sunungukai zvenyu sunungukai zvenyu munosumuka muchiombera ndatenda muzukuru wangu eh, anenge akushungurudza dzoka undiudze ini ndinoturawo kuna sekuru ani asekuru ndo anozorakashawo eh, kwete kuzoenda kunomenya vanhu panze kunorova vanhu ava eh. Shamwari yakanaka hanzi waita mudiki kwandiri muzukuru. Shupike zvekuti shuwa muzukuru. Anangu ndinana akawanda Eh. akomana 11 asikana handitozivi kuti angani. Eh. Hapana kumba kwendinoenda kana Aiwa, kuhanzvadzi dzangu. Rombe chairo risina basa. Nkhani yaufiti. Nenhau yeuroyi iyoyi. Wanosunungurwa muzukuru. Ndinotenda. Shuwa taisa maoko nasekuru. Ndinotenda. Ndatenda. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru vakatiza timika mune uturu vakatete mukumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru vakatiza timika mune uturu vakatete mukumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru vakatiza timika mune uturu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.